Kazwai muri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva. Regai nditange ndichiti kazwai ka vana maposa vaira nungu vana chikandamina havakandiwani aiwa ndaisa zvanza zvangu mwana wameira shumba. Ndinovimba tiri kukuwanai muri yeZimbabwe muri kumativi mana enyika muri muutano. Nhau takamboiburitsa makanzwa vaikurukura kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kuvadzidzi. Nhasi ndauya nenhau inoshamisa, nhau yekuabhuswa kwevana vechikoro, uyezve kuti muchechi mune urombwa. Vadzidzi voenda kwaChiyokoto kunotsvaga masimba. Chiyokoto akafa hongu, munozviziva, asi vakaenda achiri mupenyu kunotsvaga masimba ikoko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Chokutanga ndirokuzivisai kuti ndini ani. Ndinoitwa Cosmas Amadziripi kana kuti Chihuri. Vazhinji vanoziva kuti Chihuri. Ndinobva kwaChihuri kumadziva, ndokwandinobva. Ndiri mudzidzi. Ndinonamata kusangano reJohani Masowe wechishanu, vadzidzi vaJesu. Ndokwandinonamata. Ndakaberekerwa musangano irori 1974 ndichiberekwa. Ndopandikatanga baba wangu ndo ainamata nasekuru wangu ainamata. Asekuru wangu inini ndo mukoma wa Wimbo. Asekuru wangu ainzi Anaison vakazoshaya, mukoma wa Wimbo. Sekuru wangu ndo vakatotanga kunamata tendeuka kusangano rinori 1933 vachita mupostori. Asekuru wangu Anaison anga ari mukoma wa Wimbo. Vabatwa pamusoro 1933 amudzidza Wimbo ava noti amajinesi vanga vasati vakunamata. Vakazotendeukawo vakazodhonzwa nemukoma wavo Anaison ivavo. 1935 kuitawo mupostori ichiri kunzi Madzibaba. 1935 aWimbo vachiitawo mupostori. Ndokubva vanamata vese mukoma nomuning'ina. Panguva idzodzo sangano rakanga richiri kutungamirirwa nevainzi Amanuere kuri kuChiwesha. Kusvikira aWimbo vazova mutungamiriri, sangano richizoyawo kugora kuno kwaMutumba. Saka mhuri yedu takangoberekerwa muChinamato. Kusvikira ininiwo takura tiri muChinamato ichocho. Ndakazotorwa namudzidzi kuti ndizogara nawo ndichibva kumusha kwaChihuri.
ndakazoya kugara namudzidzi kuma 19 hatongoti kuma 99 2000 ndokwandikazotanga kugara namudzidzi, kugara nawo pachidzidzo pamba pawo pavaitira basa remweya mutsvene. Ndakagara namudzidzi kusvikira vazofamba rwendo rwavo kana kuti vatisiya 2018 ndini ndakanga ndiinavo. Pavakatozoshaya ndini ndakanga adzimai vavo vakanga vadzimai vavo vadiki vakanga vatoshayawo, ndini ndakanga ndakutoti ndandia aid wavo, muchengeti wavo, kuvagezesa, kuvapa chikafu, zvese ndini ndaita, kuvapfekedza kana vakarwara toenda navo kuchipatara, zvese ndini ndaita izvozvo. Saka ndakashanda namudzidzi vachindidzidzisa basa rokunamata, basa romweya mutsvene, tigara navo kumba kwavo kuchidzidzo uko vasati vaya kumasowe uko. Tikagara navo kwemakore kusvika ndaitawo muprofiti. Vakazondipa basa rekuprofita, rokushandira vanhu, kunamatira vanhu. Ndaigara ndiinavo nguva zhinji pavaita basa romweya mutsvene, pavainamatira vanhu ndaiva navo vachindidzidzisa basa rese. Kusvikira vandisiya, pavakatisiya vakatondisiya ndiri muprofiti, vandipa basa rokunamatira vanhu, basa rese remweya mutsvene, kunamatira tsvimbo. Vaprofiti tototesta kuti uno kuti muprofiti agona kuprofita ndini. Ndaita basa iroro, kuyeresa magemenzi, kuyeresa tsvimbo dzevaprofiti, zvese ndaita. Saka amudzidzi vakasiya sangano rakanaka, vakasiya vagadzira komiti yedevelopment inofambisa basa redu redevelopment musangano redu. Komiti iyoyo yaitungamirirwa navaishmael Magodi navainzi Stebron P rekunamata, naMenishwanzi J rekunamata rake ropachitupa Shepherd Chimwena, kozoita ainzi Grastage U repachitupa Zex Pamacheche, koita ainzi Ikram ainzi Edson Mkowa, eyo anga ari muzukuru wamudzidzi futi, ndomita mukoma. Saka ndo vaitungamirira komiti iyoyo, asi tanga tiri 12, sanganisira vanyika yaramba, sanganisira nyama dzavo, valenza, adzimai vamudzidzi, zvadaishe mwana wamudzidzi aiva mukomiti iyoyo, nyama dzavo vaiva mukomiti iyoyo, vamwe amai vataita amai Hope vaiva mukomiti iyoyo, Mushai ari mukomiti iyoyo. Taisvika 12 takasiyiwa takadaro namudzidzi, zvikatonyorwa mubumbiro remutemo, constitution yesangano redu, zvakabva zvanyorwa izvozvo. Zvadaro amudzidzi vazofamba rwendo rwavo, vakomana ava vakazosara vachibuda mukomiti ye12, vakuzviti tiri 4, vakugadzira ukuru hwavo ivo, asi takanga tasiyiwa takawanda namudzidzi. Vakuti sangano rasiyiwa mumaoko edu, sangano nderedu, asi chaitinetsa nchekuti amudzidzi vaitaura pajekerera, hapana pavakaita secret nomunhu, zvinhu zvavo zvese vaitaura pajekerera. Vakataura kuti kana ndaenda sangano rinori hakuna anozotumwa, ivo ndo vaiva mutumwa chete. Maaudio tinawo, mavidhiyo tinawo, vachiparidza pamasowe vachiti handina deputy, ndiri ndega pabasa rokutumwa iri. Kana ndakafa hakuna anosara achizoti ari kutumwa. Vakati kana pazowana anenge achizoti akutumwa, kune muchinjiko waihuswa wandikasiya ndaviga mugomo remarembera riri kuva Mutumba. Zvikanzi muchinjiko takauviga kuma 1955 mese ima musati manamata. Saka hakuna anogona anouziva nenyama. Saka munhu achaenda kunotora muchinjiko patikauisa, vandikaisa nawo vese vakapera kufa. Anoutora muchinjiko moziva kuti zvishuwa anenge ane mweya mutsvene momuteera. Asi vakabva vataura kuti asi sekuziva kwangu hakuna anowana, nekuti basa rokutumwa iri ndini ndakatsividzwa chete ndapedza. Kuenda kwandichaita muchasara muri vapostori, muri vadzidzi chete, muchitedzera mazwi andikasiya ndakuudzai ndoamunenge muchiparidza, nziyo dzandikasiya ndaimba yatinoti mavhesi muchimba iwayo, vaprofiti vachinamatira vanhu vachiporesa.
ndokusara kwamunoita. Hakuna achauya achitumwa achizoisa zvimwe zvinhu futi musangano rinori. Saka dambudziko redu rakazoitika nderokuti mudzidzi wafamba rwendo rwavo vaenda 2018. Stebron uyu kana kuti Ishmael Magodi akachizoda ukuru, akada mari, akanga asina mweya mutsvene, haazi muprofiti. Akatombozviedza tiri pachitsidzo kumbochema nomweya achimboprofita vanhu. Takaenda pana mudzidzi naye tikati mudzidzi mumwe wedu akuchema nomweya mutsvene ari kuprofita vanhu, hameno kuti amuprofiti here. Zvikati mudzidzi akabvunzwa akanzi nawe unoprofita? Akati handiprofiti. Zvikanzi ko uri kuita sei? Handide kuzvinzwa futi kubva nhasi. Iwe hauzi muprofiti, enda ufi wabatwa nomweya mutsvene futi, uri mupostori. Kana kusara kwamuchaita unenge uchitungamirira basa resangano chete, uri mubati wesangano, unenge usiri muprofiti. Takazoita rimwe zuva ratakashedzwa ndichiri kuyeuka nyika yaramba vanga varipo musi iwoyo, vabva kuHarare. Tikaenda kugadheni kwamudzidzi zvikanzi ndoda kuti kufa kunouya chero nguva, ndoda kuti ndoda kuti muzive kuti sangano riri kusara kana masara munosara makamira sei. Vakajekesa mudzidzi iye Stebron aripo, zvikanzi munosara muri vapostori, muri vadzidzi, muchiteera zvandakakuudzai, muchitendeutsa vanhu. Stebron anenge akamira semubati wesangano, asiri muprofiti, asiri mutumwa. Ndiye anenge achiona kuti vapostori vari kuita here zvandikasiya ndataura, achiteerwa naMenishwanzi J, achiteerwa naGrastage U pamachechi, achiteerwa naIkram. Asi munenge muine development committee yevanhu 12 yaya, kusanganisira naivo vari machairman avari mukati. Ndokusiyiwa kwatikaitwa namudzidzi. Vakazosara amudzidzi vaenda, pakaita dambudziko 2018 amudzidzi vaenda 2019. Stebron akabva ataura kuti ndamutumwa. Zvakarambwa namudzidzi zviya, akabva ati ndamutumwa, ndakutumwa. Tikati aiwa zvinetsi, takasiya tanzi anenge ati akutumwa endai naye kugomo rekumarembera, anotora muchinjiko. Kana akuratidza muchinjiko wouswa, moziva kuti mutumwa. Zvikanzi kana autora iwoyo munozoenda futi kune rimwe gomo riri kudhuze nokumba kwavo rinonzi Meditens. Zvikanzi anonotora futi kune imwe tsvimbo iriko ikoko, anonoitora futi. Zvikanzi asi panogara tsvimbo iyoyo pane nyoka inonzi Nyambobo. Asi kana achitumwa nyoka yaimurume, haimugume, asi kana yamuruma anenge asiri mutumwa. Takamubvunza tikati Stebron, kana wati wakutumwa chienda wotoraka tsvimbo idzi, wotora muchinjiko wouswa uri kumarembera, wotora tsvimbo iri Meditens. Zvikanzi mondirumisa nenyoka. Tikati aiwa, kana uri mutumwa mudzidzi vakati haurumwe. Takabva taona kuti murume uyu ari kuita zvokunyepa, zvokugadzira. Saka 2019 iyoyo ndopakabva paita hondo 2019 na 2020. Isusu tairamba tiri kumaprinciples atikasiya taudzwa namudzidzi. Hatina kuziva kuti vabeda vagadzira zano rokuti vaite mari, vaite hukuru, vatozviita mutumwa. Akazviita zvinhu zvakabatana naMenishwanzi J, ndiye aimutsigira Stebron, varonga kuti aite mutumwa. So vakabva azviita mutumwa. Saka pakuramba kwataiita takabva tadzingwa. Saka ini ndindakaita kutanga kudzingwa musangano imomo, nokuti ndakanga ndaramba, ndakanga asiwa namudzidzi ndiri caretaker, ndaiva muprofiti wokushandira vanhu, kunamatira vanhu, ndiri caretaker anenge achiona zvepachitsidzo, varwere vanenge vachirwara, vanorwara nepfungwa, vanorwara zvirwere zvipi, ndindaiva pamunamato ndichivanamatira. Kana mudzidzi vasipo vakandiyeresa kuti nyangwe ndisipo unenge uchinamatira varwere, ndo basa randaita. Saka nekuchengeta ivo mudzidzi vazenge vakura, ndindaivashambidza nekuvapfekedza nekuvapa chikafu, zvese ndo mabasa andaita. Saka nekuramba kwandakaita kuti hausi kutumwa, hausi mutumwa Stebron, amudzidzi vakati pakusara kwatichaita hapana anenge ari mutumwa, muri vabati vemasangano. Ndakabva ndaita the first kudzingwa musangano. Ndakarohwa, mhuri yangu yakarohwa, tukatorwa midziyo yakapwanyiwa, mubhedha, mawardrobe, zvakanotorwa zvakataiwa kunze kwesangano. Mufananidzo yakatorwa, Herald vakauya vakatora mufananidzo, nyaya iyoyo yakabuda paTV, yakabuda. Ndakashungurudzwa zvakanyanya, ndakaita 2 weeks svondo, 1 week nemadays tiri panze nevana, ende yaiva mazuva echando chitonhorwa nevana. Takamhangara nyaya idzodzo kumapurisa pamadziva, havana action yavakaita apurisa pamadziva, kusvikira takangozozvigarira kumba. Tazvigarira kumba,
still vainditeera kumba vachindishungurudza kumba ikoko, vachindichichidzira, vachiuya usiku vachivheneka pamba nematochi, vachipotsera matombo. Iri nyaya yokuti bvuma chete kuti Stebron mutumwa. Indakaramba ndichiramba kusvikira ndakazongogara kumba. Kunamata tinoda kuenda kumasowe, asi nechikonzero chokuti ukaenda kumasowe koko unoimbirwa nziyo uchinzi wakapanduka, chijungwa vadzidzikadzi vakadzidzikadzi kuti kana waya pamasowe mune muchimujunga musoro, muchimuimbira, muchimutuka. Unobva waona kuti kumasowe kwacho hakuendeki. Pesira tagara kumba. Saka kumashure kwangu inini kwakazoitawo vamwe vaitsigira kuti mazwi akataurwa namudzidzi vanosanganisira Grastage yupa machechi akabva ati ayo nyaya iri kutaurwa nachihuru ndechokwadi. Amudzidzi vakati hapana anosara ari mutumwa, akabva adzingwawo akatorohwawo futi netsvimbo. Ikirama akatsigira futi zvimwe chete akarohwa akadzingwa mukati momo, kwakazodzingwa vanhu vakawanda. Saka masomo makazoita matambudziko, makagadzirwa mutemo kuti munhu wese anofanira kuroora, anofanira kuti vakadzi vanobva 2 zvichienda mberi. Ndo mutemo wakazodzikwa. Takati aiwa kamudzidzi vakati hakuna anodzika mutemo musangano rinori risiri rake, sangano nderamudzidzi. Ko Stebron wakutiudza kuti roore vakadzi vakawanda sei? Inini ndakatonzi ndiroore ndakaramba. Ndo imwe reason andikadzingirwa mukati umu. Echi2 ndeyekuti ndaiva nebasa romweya mutsvene, ndakasiya ndapiwa tsvimbo namudzidzi yekunamatira varwere. Stebron anga asiri muprofiti, saka akaona kuti vanhu vese vari kuuya kuungana pandiri havasi kuenda kwaari nokuti anga asiri muprofiti. Akabva ati kubva nhasi ndakunamatira vanhu, ndakuporesa vanhu. Akabva ndindaigara nezvombo zvamudzidzi zvokuitisa basa. Tsvimbo yamudzidzi vakandirwisa kuti tipe tsvimbo, ndakairambira. Vakazondirova vakazoitora nechisimba. Tsvimbo yamudzidzi vakaenda nayo. Ndakabva ndazodzingwa ndakaenda kunze. Ndo chimwe chikonzero chokuti ndairambira nezvinhu zvamudzidzi, nokuti amudzidzi vane secret yavanga vatiudza kuti tsvimbo yaigovewa ipiwe mumwe muprofiti. Muprofiti anopiwa tsvimbo yake. Saka ndo zvimwe zvandikadzingirwa izvozvo. Saka ndakazogara kumba nemhuri, kwakazobuda vanhu vakawanda. Ndofunga iye zvinozvi sangano redu vanhu vasara vari kuenda kumasowe vakota 3/4 dzakagara kumba. Vazhinji vamwe kupinda zvimwe zvinamato nokuda kwokushungurudzwa. Kushungurudzwa kuri kusanganisira kunzi unofanira kuroora vakadzi 2, 3 and above. Ukange waramba vanokusumudza wobva wakusarudzira, wobva watonzi kubva nhasi bva matenda mumba izvozvi nomukadzi iyeyo. Saka vanhu vanenge vachiramba mutemo uyoyo vanenge vachishungurudzwa, vachidzingwa. Saka vari kubvuma vacho kubvumira kutya vobva vangozviita. Saka dzimba dzakawanda dzaparara nokuda kwemutemo iyoyo. Vakadzi vari kumanikidzwa kuti varume vavo varoore. Vakadzi vakuru vaye vanosiyiwa. Varume vaye vakuchengeta vakadzi vadiki vanokundika kusapota nokuoma kwakaita upenyu. Upedzera vangogara nomukadzi mudiki, vakuru vaye vosiyiwa. Zvakonzera kuti vakuru vaye nemhuri dzavo vosiya masowe. Vakadzi vakuru vaye nevamwe vakawanda vari kuona kushungurudzwa kuri kuitwa vanhu vakabva vasiya kunamata. Pamasowe pakutorohwa vanhu feya. Ukangopikisa chete, ukangoti chete Stebron haasi mutumwa, pari kutorohwa munhu pamasowe netsvimbo. Ukaramba kuroorwa uri kurohwa ipapo, ukaramba kuroora unorohwa. Kana uri mubati wesangano, mutungamiriri wesangano, ukaramba kuroora unodzingwa. Zvinhu izvi zvakazara mumasangano zvokuti vanhu vakazvitwa vatoripo, vakadzingwa vacho, vakarohwa varipo. Tine chikoro CZA High School yakasiya yagadzirwa namudzidzi. Chikoro ichocho kunodzidza vana ivavo vanoshungurudzwa. Metron anenge ane mutemo anopiwa naStebron. Vakagadzira security ine masimba ekunge security yenyika. Security yo inorova, inoshungurudza munhu kusvika pokupedzisa. Ende polisi kana ukamangara aiuye. Saka vanhu vashaya kwokutizira, vamwe vakungobvuma zviri kudiwa izvozvo, nokuti ukaenda kupolisi hapana chinobuda. Kuti vataurewo zvichemo zvavo hakuna kwazvinosvika, nokuti polisi haina action. Saka kumasowe kuchikoro kune vana vatinotoziva vanodanana nevakuru ivavo vesangano. Security yo inenge ine vasikana vaine muchikoro.
vana vai Metron anenge achitoziva kuti nhingi musikana wanhingi nhingi musikana wanhingi, but Metron haagone kuti ataure nyaya iyoyo nokuti anotya kudzingwa futi sangano, anenge achitotsigirawo. Kune vana vakashungurudzwa kumanikidzwa kuitwa vakadzi, asi vari vana vechikoro. Metron nevese vanoshanda pachikoro vanomurambira mwana kana akada kureza nyaya iyoyo vanomurambira, asi Metron anenge achitozviziva kuti nhenga andana nemukuru nhenga tinomuenzanisa wanonzi Ed uyu vakatozomudzingawo nenyaya yekuti paleadership anga vagadzana ukuru hwavo anga pamusoro. Pano mumwe wanonzi Lemson Chitengo anga akudo nzvimbo yaEd iyai, saka akazotsigirawo zvishuwa kuti zvishuwa uyu amitisa mwana wechikoro ari under age, ndobva vazomudzinga Ed. Vakazodzingana vega vega, but pataizvitaura vairamba kuti hapana vana ari kushungurudzwa kunyeba nenyaya yekuti vakuzoda vakurwira leadership dzavo ivo. Vakachizobvuma manje kuti Ed ishu anga atora mwana ari under age. Mubereki wacho akatokomplaina, hapana kwakaenda nyaya, akabva atodzingwa. Mumwe ticha akatorerwa mukadzi wake achiviwa naye mambo Stebron, akachiva mukadzi waticha, mukadzi womunhu, akamutora feya kuti mukadzi wangu, kusvikira ticha iye akashungurudzwa, mukadzi akashungurudzwa nokuramba kwaaita achiramba mambo, kusvikira vakazodzingwa mukadzi akaenda. Nyaya iyoyo inotozikana, anogara chitungwizo, yakaripotwa, yakataurwa, hapana chakafamba, nanhasi ariko munhu. So vana vari kushungurudzwa kuchikoro vakawanda, but nyaya yacho zvainonetsera ndeyekuti vanoshanda pachikoro, vanochengetedza vana, vanenge varimo munyaya iyoyo, vanenge vaitoziva kuti mwana nhingi adanana nhingi, mwana nhingi adanana nhingi, asi nyaya idzodzo havadzitauri. Anoda kudzitaura anoshungurudzwa kusvika pokupedzisa. Saka ndo dambudziko rapinda musangano redu, sangano redu ratsemuka, radivhaidha. Kune vanotsigira zviri kuitwa namambo uyu naStebron, nokuti vanenge vachipiwa tumari, vanenge vachishungurudzwa vaye vanenge vachingodzvanyirirwa kana vakachema zvinenge havanzwikwe. Saka ndo zvakanganisa sangano redu ravamudzidzi vamajinesta kana kuti vawimbo. Tine chichemo chokuti dai hurumende yatibatsira, vakuru venyika dai vatibatsira, dai nhau yedu yasvikawo kana kuna president chaiko, nokuti president vakatombosvika pasangano redu, amudzidzi varipo, vaichitoshandawo naamudzidzi, vachiona basa raibatwa naamudzidzi, vachitombotibatsirawo zvavaitibatsira. Taifunga kuti dai nhau yedu yasvikawo kuna president, vazivawo kushungurudzwa kwatiri kuitwa musangano rakasiyiwa naamudzidzi. Tiri kuda kunamata musangano raamudzidzi, asi tiri kutadziswa. Sangano redu isusu, mutemo wedu watikasiya taudzwa naamudzidzi ndewokuti Johani Masowe hatinamate nevarungu. Achiuya Johani Mutumwa 1931 akati hatinamate nevarungu, ende hatibvumirwe kuverenga Bhaibheri nokuti rakauya nemurungu. Isusuwo sangano redu rinowirirana nezveivhu. Takanzi kudzai ivhu, idai ivhu, nokuti ukafa unovigwa muivhu, uye toda kuti murime muite mabasa enyu kuzviitira. Saka taikumbira kuti vadzidzi vava, vanhu ivava vagumburwa, kuti vachigona futi kunyatsomira vachiitawo basa remusangano, vagara kudzimba, vagumbuka, havachagona kufambisa basa zvavaita mazuva ese. Taikumbira kuti dai nhau yedu yasvikawo kumusoro, kuti kuna president kuti tibatsirewo sangano raamudzidzi raparara, sangano ravamajinesta raparadzwa naStebron. Ishmael Magodi akabatana naMenishwanzi J anonzi Shepherd Chingwena. Izvo zviri kutaura kuno kuti nenyaya itori paground yemwana anga achishanda, anga achigara kuMasowe ikoko, musikana vakamupa murume. Murume uyu ndisecurity yaStebron yamambo. Mwana uyu akanzi unofana kuroorwa nagadhi wake wesecurity yake. Mwana uyu akati handimude, zvikanzi unofana utozoroorwa. Saka akamanikidzwa, vakabva vatotina mombe. Ivo mambo wacho Stebron ndiye akabvisa mombe dzake 4 dzikatoenda kuna baba womwana. Ava baba ava namai vacho vakazvitambirira kuti ukazviramba apagarike, vakatambira mombe dziyadzi. Zvadaro mwana haana kunogara zvakanaka mumba, aishungurudzwa futi nemurume uya.
iyo pachakanga asingamude murume uya akasvika pakuramba akati ndazvitadza ndichagona kugara nomurume. Akarohwa pamasove panew year ipapa. New Year was chitatu china Friday yacho. Mwana iye akarohwa pamasove nechamboko. Baba vake vakanzi waregerera mwana wako achiramba munhu murume watamupa sei. Akarohwa netsvimbo pamasove. Baba nemwana vakaenda kunoripota nokuti vanogara kudotito. Vakaenda kunoripota kupolisi yekudotito. Hakuna chakafamba. Svika nyaya iyoyo yakasvika ku inonzi yana bozho ngora yanzoti inonzi National FM and Star FM. Ndoko vakaendesa nyaya yavo yakatobuda. Asi still polisi haisati yabatika. Vari kuedza kuti vaedze kubvunza nyaya iyoyo kuti vaone kuti nyaya yagadziriswa here haisi kubatika. Mwana uyu akarohwa akazvitakura akakuwara ada kurapwa. Havana kumurapisa. Vamudzinga kumasove. Mombe dzedze vakadzitora. Baba vake vamurova futi. Varipota kupolisi hapana chiri kufamba. Izvi vakangogara. Imwe nyaya yokuti muone ushungurudzwa kuri kuitwa vanhu kumasove. Vanhu vagara mudzimba asi kunamata tinoda. Asi kumasove kwacho hakuendeke. Saka muchidimbu ndo chichemo chedu chatiri kukumbira kuti iyemi vauyawo vaenzi matishanyira kana muchikwanisa kuti batsira kudai matibatsira kuti sangano ramudzidzi rifambe kunamata tiri kuda nekuteedzera zvamudzidzi vatisati tichasiya taudzwa namudzidzi asi tiri kutadziswa nevakuru vedu vatungamiriri vesangano vanhu vadamari nekuda vakadzi. Saka tingati isusu nemamiro akaita zvinhu pachine chiprofita chaicho chichiri kuitika here kana kuti hapachisina? Tinotenda chiprofiti mukati momwe. Chiprofiti chiri kuvanhu vari kunze vai vakadzingwa vai vaitodzingirwa kuti ndo vaprofiti vai vane masimba vakasiya vapiwa basa namudzidzi ndo vari kutobatsira vanhu kumasove chaiko chaiko hakuchisina. Kana varwere vari kutobva mumasove momo tichitoya kuvashandira kumba. Vari kutoti tiri kuedza kubatsirwa masove momo hamuna chiri kufamba. Vari kunamatirwa havasi kupora. Vanhu vanouya nevarwere vaiti vakauya vai vanorwara nepfungwa vaipora vakarapwa namudzidzi. Havasi kupora vakauya momo vanosvika pakusunungurwa vachidzokera. Vaya nevarwere vanosvika pakufa vasina kubatsirika. Saka masimba mukati mehamuchisina nechikonzero chokuti mweya mutsvene unoda runyararo. Kurova kwari kuita vanhu, kushungurudza kwari kuita vanhu kuri kubva kwabvisa masimba kwapedza masimba kuvaprofiti. Vaprofiti vakutobatsira vanhu ndo vari kunze kusanganisira inini ndiri kutonamatira vanhu ndiri kumba vanhu vachitobatsirika vachitopora. Pane mashoko zvakare akambobuda kana sikakanga segore rapera akati gore rapera paseri rekuti ivo vawimbo vanga vakaromba uyezve kuti pane mombe dzavakazobhadhara kwaChiokoto. Ichokwadi here? Tinotenda mabvunza zvakanaka. Amudzidzi vawimbo vamajinesta havana kubvira varomba kana one day. Ndakagara navo kana munhu ndakagara namudzidzi kana munhu aromba ano zvimwe zvinhu zvaanoita pamba zvaunotoona. Kunogona kuita zvatinonzwa vamwe vakaromba notonzwa kuti kune rumu inonzi usabate usapinde mimba yemune zvakati. Kana kutoona mimwe mitemo inonzi panapa pabude nemoto usiku, panapa paitwe zvakati, panapa padyiwe chakati. Pamudzidzi panga pasina chaiereswa. Hapana imba yanga isingapindwe. Hakuna chinhu chawaiona saini yaungafungidzire kuti pane kuromba kuripo. Ndakagara navo kusvika vafambe rwendo rwavo vatisiye. Havana kubvira varomba. Vaishanda nomweya mutsvene kusvika musi wavatisiya chaiwo. Vamudzidzi wangu asina kuromba ende havana mombe dzavakanobvisa kwaChiokoto. KwaChiokoto munhu akaenda kwaChiokoto ndiye stable. Ndo kwainopiwa masimba nokuti anga asiri muprofiti. Ana Chiokoto akafamba nganga dzakawanda kuti apiwe simba rokuprofita. Chiokoto one of nganga dzaakatoendera. Ndiye akatoshanda naChiokoto akatopinda mukati mumasove. Chiokoto akatopfekedzwa gemenzi achiuya kuzobatsira ivo stable mukati mememe achidyara zvimwe zvinhu masove. Vapo vanhu kwaChiokoto Chiokoto anobva kuDharani kurushinga ndo vakamuziva ari mugemenzi nokuti paiva pamusangano vanhu vakatoti kuinga Chiokoto ari panapa kwakunamata here Chiokoto.
apfekedzwa gemenzi amudzidzi vanga vafa vatoenda ndo pakazoitika incident iyoyo, which means Chiokota aishanda naStebron avari pa kwete kuti amudzidzi vanobvira vashanda neng'anga kana kuromba kana one day kana mombe dzavakabvisa havana. tichiteera mashoko enyu hongu mati vaWimbo vanga vasina kuromba uyezve mataura kuti uyu ndiye akatozouya naWimbo pachechi, zvine evidence naye kuya naWimbo pakuti kudi akatoonekwa pachechi Wimbo akapfeka garments. uyu ndiStebron zvine evidence zvokuti vanhu vokurushinga kwaanobva Chiokota vanotoiziva nyaya. Isu takanga tatodzingwa taakudzimba vanhu vakatomuona vanomuziva vekudharwe Chiokota ari muno makatopfekedzwa garments kochii. Right, mubvunzo wangu ipapo ngoro kuti takuona ndufu dziri kuitika kumadziva idzi. Tingalinge here kuromba ikoko kunogona kwakaitika kwaChiokoto nekufa kwakuita vanhu vachibhabhatidzwa? Amen. Zvine linki. Iva mudzidzi vakatotaura vakati mukaona mudziva maakufiwa zvinoreva kuti vakuru vesangano pane zvavaita vaisa mushonga mumvura umu. Mukaona maakufiwa vakuru vesangano vabata mushonga chiporofiti chakaitwa namudzidzi kumashure. Inini ndakaenda namudzidzi vachinoeresa mvura yavo iyoyo yeSnairo 2014 vakatitaurira vakati takaenda tiri 3 takaenda inini nemumwe mudzidzi anonzi Eshi Kramioji kana kuti Eshi nemumwe anonzi Dono takaenda vachida unoeresa mvura yangu nokuisimbisa 2014 vakabva vatitaurira vakati mukaona pano paakufiwa mumvura maakufira vanhu moziva kuti vakuru vesangano vari kutungamirira sangano vabata mushonga ndochiporofiti chavakaisa. Saka isusu tiri kuti kufa kwakuitwa kwakafa mukadzi mukuru futi wekuDarwin ikoko akanovigwa akafira mvura. Munhu wacho akatomutivisa akamunyika mvura wacho anonzi Lemson kwete Chitengo kuna mumwe Lemson futi arimo imomo anoshanda naStebron ndiye akamunyika mvura akabva afa mukadzi yeyo. Kwakazofa futi mumwe mwana mudiki kwafa vanhu vatinonzwa vakutodarika 4 asi zvinhu zvazvinokwa zvinoenda. Saka isusu tiri kuti nechiporofiti chakataurwa namudzidzi kuti mukaona maakufiwa mumvura umu moziva kuti vakuru vabata mushonga. Saka tiri kuvimba kuti tiri kunyatsoziva kuti vaStebron P vane vakabata mushonga kufa kwakuita vanhu kuromba kwapo iye zvinozvi. Asi inini ndine mubvunzo mudiki aChiokoto havasiriwo here vakatanga kufa aWimbo vasati vafa? Vakazofa mashure. Munogona kuzozviita research kana muchikwanisa. Asi vamudzidzi vaChiokoto akazofa mudzidzi ndo akatanga. Manzwa zvataurika, hatina chekuwedzera, hatina chekushomekesa. Tikawedzera tinenge taakutora mativi. Asi sekuvimbisa kwandakaita kuti tichaenda tononzwa kune vacho vari kupomerwa kuti zvina zvaumira zvakanaka. Tinzwewo kuti vari kuti kudini nenhau iyoyi. Hanzi vaWimbo vakataura kuti mumvura umu matinobhabhatidzira vanhu hamufanirwe kunge muchifirwa. Kana mafirwa zvinotorwa kuti pane hove yang'ora musoro. Ndo nhau yatanga tinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatsanganika mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
Mama.